My father is surprised. Surprise. Madam, ma surprise my. Eka, Nango haya. mafara ere una rakatota. Yeah. Obvious wakaona urakatota somunakidza uchipinda sonyosa nzoti haya ndo zvinhu zvandotarisira. Obvious munhu wese anongosvira ifire utiri tote. But amuna kana kumbotenda kuti maita basa. Mazuva ndazosvikawo rakatota. Pepe ngishoza kuti undifunga singamboiti unifunga zvakanyanya ndosaka rakatota. But indachitobva But mamuchimbozvifungidzira here kutenda naenda kutenda kuti aiwa ai ndazoona rakatota wagona. Ona chii? Nasinganombotora sondorona rinyoro. Nasi ndabva ndakanoita nachiti nichanodiridza futi garden. Panangosvika rakatota garden asi nichona kanyora fanira kubva kunzimbe kumuri wekukofu kurepi. Tatokuyamura mai nesurprise ndinoda kuitawo anondidiridzira garden yangu marisi rakatota zvandoda ndabayira kakamuti ka 2-3 30 cm kuno yadzika sei. Ya ndaona madiridza ndaona rakatota garden yangu ndo zvandofarira. Aiwa chero kumbanyidza dzangu ndaona madiridza amaya. Tumuti 20 manje. Ndakuligira zvima chocolates zvesurprise. Yeah, zviri mubhegi mangu.